Chef Music. Your DJ Marvel. So me tell again, Mr. K. mix has been she post Your case. unlimited post ramba wakaba playing that ikwete post vakatama neni ndati vanoita loss yobuka mukoma pano to the fullest selector charge anosvika padheni akatakwa to anorikinura futi kane shabang anorovawo mwana kamambama mere otanga kupama zvibosi ndakumupekesa to kwake kaaende ndakumurongedzesa kamukwende nekuti futa nondiwachisawo hembe kupenga kuridzirwe pembe somichelagen mukadzi wachandakaroora boisipa vanhu ndati anondibata kola anondirovaini ndazvitata anoita kunge akachemwa nyora mukadzi wachandakaroora boisipa vanhu ndati anondibata kola anondirovaini ndazvitata anoita kunge akachemwa nyora kumuendesawo zvangu kakumusha ondiudza kuti handiende kakumusha ndiri wekuharara ndije muruwe wekufusha asanogara achindishusha ai ndakumudhamai anoswera kubhesi kwabhosi dhamai anondisecha mari yese muchikwama mere nindotanga kuzhamai andomitelagen mukadzi wachandakaroora boisipa vanhu ndati anondibata kola anondirovaini ndazvitata anoita kunge akachemwa nyora mukadzi wachandakaroora boisipa vanhu ndati anondibata kola anondirovaini ndazvitata anoita kunge akachemwa nyora anosvika padheni akatakwa to anorikinura futi kane shabang anorovawo mwana kamambama mere otanga kupama zvibosi ndakumupekesa to kwake kaaende ndakumurongedzesa kamukwende nekuti futa nondiwachisawo hembe kupenga kuridzirwe pembe mukadzi wachandakaroora boisipa vanhu ndati anondibata kola anondirovaini ndazvitata anoita kunge akachemwa nyora mukadzi wachandakaroora boisipa vanhu ndati anondibata kola anondirovaini ndazvitata